Zvakaoma mufunge muri yeZimbabwe iko zvinezvi yatsvuka ropa nyaya iya yaiwa ndo patinoti rina manyanga ariputirwe kana kuti mutemo wedzungu nemunyama. Vanhu vazhinji vari kutaura kuti zvori mukomana Holyten anofanirwa kuendeswa kurehab, asi panapa isusu takatarisawo nyaya iyi tiri kuona kuti pane chimwe chokwadi chiri kuzotanga kubuditswa nevanhu veruzhinji. Vanhu vari kubuditsa chokwadi chinorwadza, chokwadi chinosiririsa. Ndambotanga ndasangana namukomana avo vepa Dug Up ana Maynard vari kutaura kuti zvoni hard to feel sympathy given he is a moron, but at the same time the issue regarding his child needs sorting out. Asking a man to play pretend dead is the highest form of witchcraft, but anyways, not my place and can only wish him well. Hopefully Sean sorts this issue out for the kids sake. Mashoko ari kubuda panapa ari kutaurika, so inini ndanga ndaitaka kuvhiringidzika pataurwa nyaya yacho ndikati nyaya inotaurwa iri one sided andinyanyise kutrusta masources enyaya dzinobuda ari ma11. Ndobva ndasangana futi na Alinaka ari kutaura nyaya yakafanana neiyo zvekare muma streets social media mushure mekunge aona vakomana veZANU-PF Farakashi vachitaura kuti drug abuse is a serious problem that hurts everyone. A recent example is when the musician Holyten had hallucinations from drug use and then apologize. Ndo nyaya iripo kuti aiwa Holyten angobuda achirotomoka ndobva apedza ndobva azokumbira ruregerero kwaperera nyaya yacho kana kuti kumagumo kwenyaya yacho. Ndipo patiri kuzoona Alinaka uyo ari kutaura kuti I didn't want to dwell on this matter, but since ZANU-PF Minimums wants to push the drugs narrative, which I'm not disputing, I will highlight the trigger fact is he wasn't receiving gifts because he was promoting ZANU-PF. He was receiving the gifts because of the child he is raising, who is the father to that child. That's the story. Ndo mashoko atiri kuzobuda echokwadi atiri ari kutaurika panapa. Saka tiri kuona kuti nyaya yacho iri kungoenda ichingononanga kuti Range Rover aipiwa mukomana paya akange asingori Range Rover njye, akanga dzisingoriwo motawo dzekungonze vangopawo munhu, but dziri kunzi mota idzodzo aipiwa nababa vemwana waari kuchengeta kana kuti baba vechikomana chaari kuchengeta. Ende nyaya yacho inorwadzira pakuti iyewo ane mumwe anenge achiti baby mama wake, ende mwana wacho ukamutarisa hapana asi kunyatsobatwa chazvo, asi uyu wake waari kugara naye waakapa senemu iyeye ndipo pari kunzi pari kupretendwa zvakanyanya. Ende unoziva kuti baba vacho vari kunzi the biological father vari kunzi he is from the first family. Uyo Sean ari kunzi zvoni mwana waPresident Emerson Mnangagwa, and you all know him, anogara ari paside nababa vake, anotenderera baba vachienda kwavanenge vachienda anenge ari paside nababa vake. Saka ndo nyaya yanetsa pano. Pari kunzi mukomana hasha dzake hamumbofe makadzinzwisisa. Imimi muri kungoonera nyaya padhuze kana kuti muri kungotorera nyaya kudenga, muri kungoita chigamira padenga kungohakira, mopedzisira mave kungoblema nyaya dzezvinodhaka kana kuti mave kungoblema mitoriro, mave kungoblema madrugs. Sinzi muri munguva yekungoti chinhu chese chikangobuda kana kuti nyaya yese ikangobuda yakutaurwa munongedzera kuti hakuna chimwe kunze kwemadrugs. Ndo nyaya iri panapa yatiri kuona. Saka ndo pari kunzi aiwa imimi ndimi musitorina zvamuri kuziva. Chokwadi chacho chisingaputse ukama pano chiri kutaurika ndicho chiri kubuda apa. Chiri kunzi aiwa mukomana ane hasha dzekuti zvoni mwana uyo waari kunikina. Ende pari kunzi kana vakunzi vakauya kumba kwake vachinomumhanyisa vachiita sei zvaitaurwa zviya nyaya yacho irenge iri kuita kunonanga chokwadi pakuti iye akabuda achitanga akushungurudza mukadzi uyo anova baby mama achitaura kuti zvoni ndakudzosera kuna baba vako nekuti iwe uri kundiratidza kunge kana kuti uri kubudisa perfect example yekuti ndiri kunzi ndini muimbi akaroora chifeve. Ndo nyaya dziri kunyanyisa kunetsa panapa. Vamwe vakambotaurawo nyaya yacho kuti nezera rako uchiri kupa mwana zita rekuti junior chi ipapo zvisinganzwisisike. Saka vanhu vave kuzvinanganisa zinyaya zvacho zvekuti ndo zvakangofanana nekuti ukaona mukadzi wako achishingirira kuti iwewe usape mwana wako zita, ziva kuti mwana iyeye anenge asiri wako, anenge ari mwana wevamwe baba. Ndo situation yatiri kusangana nayo panapa iri kutaurika. Handizivawo kuti imimi makatarisawo nenyaya iyi muri kuionawo sei, nekuti inini haina kundibata zvakanaka, asi ndati tingaita sei. Regedzai tingosvitsa kwamuri vateereri vatariri vanonzwa nyaya panyaya version panapa. Saka zvandakuda kuita panapa ndine something, ndine vamwe vari kutaurawo zvakasiyana-siyanawo. Munongoziva kuti nyaya idzi hadzingokurumidze kuperera ipapo, tinoramba tichingoenda mberi nenyaya idzodzo kuitira kuti vanhu
varambe vachinzwa nyaya nekusingaperi-peri. Saka zvamanje manje teererai munzwewo zviri kutaurwawo nacomrade vari pano ava, muzondiudzawo zvamunenge muchifungawo mucomment section imomo. Vanhu veZANU-PF appreciate and understand something is coming around. It's around the corner. Upenyu huna Mnangagwa ndehwaMwari. Chero akava nemagirasi aya ane ari nigirikini ari ezvidhoma aya asiri, they are not normal glasses, they are not normal watch, to protect them to live longer in the political leadership or leadership yavo. But zuva raJehovha Mwari ari kudenga ramusiki raJesu Kristu kana rakwana, Mwari ari kudenga haridariki. Nomata kuti una mabhiliyoni akaita seya Elon Musk, unongorova pasi chete. Chero ukadini ukaita mamiliyoni akawanda sei, unongorova pasi chete ende unofa chete. Izvozvo zvizivei. Chero mukamutenderera mukamuisa magadhibhodhi, chero ame yose kuvata paimba paMnangagwa, kana zuva rokuti abve pachigaro rakwana, nguva yaMwari yakasiyana nenguva yangu. Zvizive izvezvo. Kana vanoziva inonzi life, upenyu chaipo chaipo, kwete zvokumbobhabhadzirana, kwete zvokumbosororedzana, kwete zvokumbotevererana. Kana vanoziva inonzi life, Mwari kana nguva yako yakwana atara, chero uri kuchipatara chokuAmerica unofa, chero uri kuchipatara chokuAsia unofa, chero uri kuchipatara uri mumhepo, usina kutika mugiraundi, unongofa uri pepa. Kune vaita vabviri vakangofa vasingabviri, nokuti nguva yaMwari kana yakwana kuna nemisa. Nyange mukati excellent, nguva yaMwari kana yakwana, zvinotokushamisai kuti Mnangagwa wabviswa nomunhu wamamusingabvifungiri, ende wabviswa sei, ende wazvigona sei. Zvinogona kutokutorerai futi nguva to be understand and clear what was happening that day. Sezvakangoitwa Mugabe. Mugabe haana kubva easy. Mugabe haana kubva easy. Zvizivei kubva nhasi. Kuti kana nguva yakwana, nguva payakakwana wakabva. Ende Mugabe haana kufa so easy. Madhokta akamukomberedza. Kuti nguva yaMwari kana yakwana unonyarara. Chero imi munodefeata wrong weZANU-PF, wrong doing yeZANU-PF, wrong doing yema-official weZANU-PF. You deny the election, you deny everything, you deny corruption. Kana nguva yaMwari yakwana zvinobuda. Bhaibheri chinhu chakanyorwa nomunhu, asi chinozadzisa kubatwa kana kuti kubata kunoita vanhu nemabasa avanhu. Handisi kuti munhu uyo wakarinyora wanga amboni ende wakanga aprofitei. Zvose zvikanyorwa mubhaibheri zvinouya zvinoita drew come through, ende hakuna chinopotsa. Nguva shoma ndeyedu tiri pano pasi panyika panapa, but nguva zhinji tinenge tava muvhumu. Ende musi wokufa, chero vainga vachimbokugadha, unofa magadhi, ma AK-47 ariko,
machine gun iriko, rocket bomb ari, grenade ariko, land mine ziriko. Mwari haisiri land mine. Kana nguva yakwana muchaiona. Nguva yakwana yekuti Mnangagwa arowe pasi muchaiona. Ende ndodzokorora zvenchiti Mnangagwa dei wanga wari umwe waisvinura waipepuka. Vana vako ndo hama dzako. Ava vanhu venyika vanokutenderera vachikuti president ED 2030. Havana 2030 havana because they don't have an option to support their family. Their option just only to support and to stand with ZANU-PF. That is only their last hope to feed their family. They are feeding their family in the name of ZANU-PF. They are feeding for themselves because of 2030. But there is no 2030. What are they support it there? They are supporting 2030 to benefit with 2030, to benefit you with your name. And you have to understand that. Zvirukitika muZANU-PF zvakangofanana neshamwari. Ukaita shamwari, une truck, une mota, une chinyi. Uchiwana mari, upenyu hwako uchiratidza kuti huri nani. Vanokukwidziridza kudai big dara, big dara, big dara. Nothing big dara you are. Chavari kuda pauri benefit yezvauri kubudisa, zvauri kuproduce mukati mehomwe yako. Shaya truck, shaya mota, shaya chikafu, shaya mari, uone kuti big dara inobuda here. Mnangagwa ngave pachi president nhasi agoona kuti excellent president inobuda here. Who is their best friend? Who is his best friend? It's his wife and his children. This is ZANU-PF. They are criminal. They are cruel. They are mafias. They are gangsterism. Behind himself, he don't know that.